Yes, Masura Semuri Zimbabwe. Welcome to another edition of Hot Zim Trends, where you hear the news first. Alright. Nas ndininya zakati one day dzandakuigira nima videos akati one day. Right. Ndichitanga nenyaya itika kubudiriro. Zvinorwadza hama makombi. Vamwe vari kuti apiswa nevanhu vanga vachirambidza kuti vaende kutown. Vamwe vari kuti makombi aitse neelectric fault akangotanga ega kubaka moto ari pacar park. Murikuona saka nyaya dziri ngobuda dzakawanda wanda zvichisanganisirawo Blessed Geza vakaishuwa date rekuti 22 na 23 April kunenge kuine stay away. Saka vamwe vari kutaurawo kuti apiswa kuti vange vachimanikidzira kuda kuenda mutauni ameno kuti zvakamirawo sei. But ndisati ndakuradzai mavideos aya tinasaura vedu veBright Connect vari kutaurawo kuti aiwaka gone are the days yekusungirira chidishi nekuenda kuri kuita magetsi munogona kusubscribera mahara. Saka vari kutaurawo kuti vane software avainaro rekuti vanogona kuisa mufoni menyu voisa mulaptop kana pasmart tv. Alright, zvakanaka hama. Saka vari kutaurawo kuti chamunongoda chete idata, wifi kana Starlink rekuti munokwanisa kuona mapremium channels ese tichisanganisirawo live football, latest movies, not forgetting maseries anditika aiwa zvakanaka izvo hama. Technology ndozvayakanakira izvo. Saka vari kutaurawo kuti it's just $10 pamwedzi motoona zvenyu machannels anosvika up to 10,000 premium channels all over the world anditika aiwa zvakanaka izvo. Saka with me here is an advert, video advert yavo yandichakuplayerai, but number dzavo ndichaisa at the end of the advert. Mavabata mokwanisa kunge muchiisirwa mufoni menyu on the go muchitoenda muchiona. Watch this. Panapa raitika kubudiriro remakombi 2 ari kufungidzirwa kunzi apiswa nevanhu vengu vachiita zvekwa Blessed Geza izvi. Ndoda kukuplayerai right now, but ndoda kuti muiwo mucomment section mopo pfungwa dzenyu kuti ichokwadi here chiri kutaurwa navanhu kuti rapiswa due to a stay away nge yakataurwa or is just an electrical fault. Watch this. Zvakanzi vanhu garai mumba kusvika musi wa6 May. Vakanzi shut down continuous kusvika musi wa6 May. But vanhu vemakombi, mahwindi, vanhu vemakombi, vanhu vemabhazi mukujairira vanhu vakanzi garai mumba inini. Ezvinezvi zvinozika monzi Diana apisa kombi. Ezvino Diana anozika monzi apisa makombi 2 makombi apisa kwari kubudiriro. But people muri kuramba muchimbofamba town Harare. Imimi vanhu vemakombi kana mukafamba hapana ningaba. But inini ndinotakura muchienda nokubata. Vakanzi gara kumba for your own safety. Semunhu ungomuswa muhope kunzi kapaki iri kutsva, saka tozoziva kuti chii chaitika hatingazivi kuti chii chaitika, asi moto chete ndo wapisa moto nekwawabva nako hausi kuziva moto wabva nekupi. Takapunza mahwindo tikapusha kuti dzibve paine moto. Rimwe video randinaro zvakare izvi zvaitika manheru iwo anaya vanhu vakutoenda kumba. Zvinhu zvinoshamisa zvekuti munhu anga achitodriva truck like a dumper truck area, munoti matipa so to speak. Saka atongotanga kurasira majecha aya in the middle of the road, zvekutoti mota dzese dzatotanga kutorivhesa, dzatoona kuti ano hapachafambika, tipa ringe richienda kuwadzana ende mota dzinenge dzichitobva from town to kuwadzana. Saka vanhu vatozotanga kutorivhesa, vatoona kuti no hapachafambika nditi. So I've loved you to watch this video. More your comment section, but please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends. So whenever we post new stuff, automatically you'll be updated. I love you. Toda kubuda mukuwadzana roundabout, tipa yamira pakati peroad iri kuvhara road nemajecha izvo right in front of me. Can you imagine? Road iri kutovhara muroundabout, talokwa manje uchida kudzoka todzokera nekuti